Amunagoni. Soroi, Mayor Edu Dorobarino, Chairman of the local board, the Mama Councillor Edu Alpano. Fara, Pamsoro Zakari, Honorable MP, Jackson at some stage. Draku Wambe Rema Oko and the government South Verua, Nokungano Kamaita, Sando Zenu Kwamuni. Chamusinga Ziemanje, the Chokut in Nakakura Monomurua. Nakakura Zasuko Mukafura Rehabilitation Center, Moshika Paka Stream Karibazasa, Pane Plot Riverside, Noisia, Dopataka Kureba, Dopane Guaraba Wangu, Rampuya Wangu, Nera Mainu, Nera Bamino Wangu, Omagatsuboko, Charles Sota. So, but Diki in the report and that is about Tom Crofter. But I got to about Goromont so the government is up Goromont South. Chinja Inorua in Jimbo Yashan Inorua in Jimbo Yakatangwa National and Holdings. Nikaicha Famba Nikaicha Zendengeka. But equals 38 years after independence, Rua Inosemesa. The Kauna Maganyepero is a robot dapa, robot IC development. Mune Namo Muno Murua Muno Muzimba Zenu Mune Namo Vanamai Mune Namo Ema school fees. Vanamai mune stress yema school fees. Murukwenda ku hospital muchiti kurwara ne hypertension ne BP pachirwere chacho iyadzanupie. Ukaenda kwa Dr. Mangwana haikona unotaura kurwara ne BP. Taura chokwadi kuti Dr. Zanu ndo yandi kurwara naye. But chirwere chatsikurapa mswa 30 July 2018. Nasi uno the 1st of July 2018. So tashika kwa mvura yakacheka mara. Tashika pa final push. Tashika pa home stretch. Election ivana Vatican. It is the most important election of our generation. This is a do or die election. This is the mother of all elections. Because tunakunopedza dambudziko rekudzvanyirirwa neZANU-PF. Tunakunopedza dambudziko rekushaya mabasa muno muZimbabwe. Tunakunopedza dambudziko rekushaya mishonga kuzvipatara. Tunakunopedza dambudziko rekushaya dzimba pekugara pakati twazvi-twazvi. Ndaverenga newspaper rinonzi Sunday Mail. Zvichinzi uya anoitwa Emerson Mnangagwa akacreata 60,000 jobs. Vane shavi yekureva nhema. Vane masvikiro ekureva nhema. Kana ari Emerson chiheadmaster chekunyepa. Vice Chancellor Chekunyepa. Last week tried $16 billion investment. Kana sendra kapinda muna hapana. These are the same people. These are the same people. Vakati vacha create 2.2 million jobs. But hama dzinodikamwa, instead they destroyed 2 million jobs in the last 5 years. Kubva pakangoperawo government of national unity na nhasi nyika yese mbombombo mukomana yemagara pasi vari kufara nembovha mirirai 1st of August vachapisa vapinda
security batsirene mtindau chinja maitiro MDC Alliance tikufamba nezvinhu zvitatu. Chekutanga tikufamba nenyaya yetransformation, shanduko inopundutsa. Tunoreva kuti transformation, tunoreva kuti hurumende ngaichinje upenyu nemagariro anoita munhu mutema. Hurumende ngaichinje. Chinja maitiro isuku MDC tinozvibata, isuku Alliance tinozvibata. Chinja maitiro muno muruwa maita problem yesettlement yangokandwa inonzi Somolio maita Caledonia farm muno and Solomio. Ndoda kuti muudze vagari veSolomio kuti hurumende yavatamisa ichaintegrata Solomia neRuwa neHarare. Caledonia neRuwa neHarare. Munhu wese opiwa title deed. Waita security of tenure, security of occupation. Pama title deed ipapa vana baba tererai. Tuda kuti mukadzi aendewo pa title deed. Mukadzi aitewo kodzero pamba because vana mai manzwa nekuitwa vana neria. Murume afa imba yake yatorwa. Murume afa panobva pauya chimwe chimwana chamasikazii chinonzi mukoma John woya votora imba. Paunozosvika kupension kwakasvika mainyiridzia vane vana 4 vanga vasikazii. Iwo ngochifowa ndiuri panyanga. Apa mhofu mushavati vangu vaine chimwe chimhuri kunzewo. Ana mhofu ndoshashavi. Isi ana mhofu ndana soko. So zvakaitika mugore ra200 BC ndezvekuti mhofu mushavati nemukoma wake anonzi Kutamadzonga vakashaya vakadzi kuMozambique vabva guruzwa. Vavati mukoma toita sezvo ngatichekei ukama. Iwe chinzi mhofu ine dorama chinzi soko. Saka vana mhofu vachinzi mhofu shava is short of mushavati. But ndana soko. Chinja maitiro tine nyaya yemaopportunities yekuti vanhu vaite mukana ukaenda kuchikoro, mukana wekuona basi. Tine nyaya yeprosperity yekuti vanhu vadye vachiguta vachigara zvakanaka. Chinja maitiro muno muruwa mune underdevelopment, muno mugoromoni south mune underdevelopment. Kana uchida kuona nhamo yemuno muruwa chimbofamba neroad iyi uchipinda nemuepway, haichafambika neroad. Ende toda kutenda effort yelocal authority yamunayo. I want to thank the effort yelocal authority yamunayo. Chisingazikamwe nevanhu ndechekuti madevelopment project haifane kanzuru anoitwa negovernment. Kana kanzuru ichinoda mari yecapital project inotokumbira kuna Minister of Local Government anonzi borrowing powers. Asi maminista eZANU-PF kubva kuna Chombo hapana anga achipa kanzuru MDC borrowing powers aya. Zvakapedzisira tichiri muJNU ava vaisuya kuofisi kwangwa vachikumbira borrowing powers tichapa. So tichipinda musi wa1 August 2018 chimwe chatida kuita ndechekuti tiintroduce inonzi devolution vanamai. Devolution inoreva kuti province yega yega ngaisarudze
vatungamiri vayo vanoitonga naprovincial governor wayo. Nokuti only munhu anobva kuMarsh East, anobva kwaRusike, ndiye achaziva kuti ndoisa chikoro pachinyika here kana kuti kliniki. Ndoisa bridge muruwa here kana kuti pagoromonzi turn off. Zimbabwe haife yakabudirira isina devolution. Nyika dzose dzakabudirira pano pasi dzine devolution. United States of America is a federated state in a 51 states. Kune Germany is the Federal Republic of Germany. Kune South Africa ine maprovince ayo 9. Satuda kuti Zimbabwe ito devolution. ZANU haisuda izvozvo izvo. Because ZANU iri kuziva kuti vanhu vakangodevelopa chete, vanhu vanongwara, vanhu vobhururuka. Haisuda kubhurutsa chinhu. ZANU has used poverty. ZANU yashandisa nhamo se-instrument yekudzvinyirira vanhu. ZANU yashandisa nhamo se-instrument yekudzvanyirira vanhu. Saka isu tiri kuti tiri kukanika nhamo pachapinda vachamisa 1 August 2018. Munozviziva zvatakaita time yegovernment of national unity. Munozviziva zvakaitwa navatsvangirai time yeGNU. Vamwe vana mai maiziva inonzi $4. $4 yakauya natsvangirai. Yakauya natsvangirai. $4 yakauya natsvangirai. Chinja. Maitiro. So toda kuchinja madzinodikamwa nyaya yegovernance yenyika. Nyaya yematongerwo atinoitwa. Toda kuisa vatungamiri vanoisa Mwari pamberi. Vatungamiri vanotya Mwari. Ende panyaya iyi tine rombo rakanaka kuti mukuru wedu vachamisa ndiPastor Advocate Nelson Chamisa. Hatigone kuti titsambe titongwa nehurumende yekuti inotyiwa nevanhu. Ukaona mupurisa unomhanya kunge Usain Bolt because ari kufunga kuti iwe uri ATM ada kubira mari kwauri. Ukaona kana ari muGhana unobva watiza unge shiri. Ukaenda kuofisi yema-birth certificate, ofisi yema-passport vana mai munobereka, unotozeza because tsama yaunenge uchidzidzirwa ikoko inotyisa. So we want to change the culture of governance. Hunhu hwehurumente kuti ike iri hurumente inotya vanhu vayo. Chimwe kensa yauraya hurumende yedu ikensa yecorruption. We have to deal nenyaya yecorruption. Kana une maoko ane urimbo anonama enda kujeri kuchikurupi. Kana uri public servant, uri MP, uri councillor, uri director mu government, uri chief executive mu parastatal, to declare at the beginning of the year ma assets aunawo. Une mabhurugwa mangani, une masheti mangani, une mabhasikoro mangani. Nekuti tikazokuona waane Benz, salary yako isingakwanisa kuti utenge bhasikoro tokuisa mujeri. So all public officials who declare their assets under the government of Nelson Chamisa. Zimbabwe Revenue Authority toda kuipa simba rekuconducta anonzi ma-lifestyle audits. Makuseni msandauya pano nda-address Harare kunonzi kwaChabwino kuGletwin Farm muHarare. Vanokuziya munoziva kune mazimba akavakwa nemapurisa. Augustine Chihuri akavaka zimba nofunga rine 6 stories. Anotone 1 room yekuisa bhutsu dzake chete.
one room yekuisa heti dzake chete, one room yekuisa mushonga yake chete. Ndeve mushonga kavai yekuisa zvikwambo. Augustine Chihuri ndaimubhadhara marini aitambira $2,000. So Augustine Chihuri akararama 500 lives, 500 lives. Mari yake 2,000 iyoyoyo achiseva chete. He can't afford and he can't build the mansion he built in Gladwin Farm. So Zimra must go kune munhu yeyo kuti shefu tiudze kuti zingwanda zikwambo remba iri makari vakasei. Ukandandama woenda kuchikurupi, ukakatama woenda kuchikurupi. Zero tolerance to corruption. Ndakadzwa vamunangarwa vakuti ndakuita hofosi yecorruption muofisi mangu. Kwai navachamisa tiri kuchiredzi. Hakuna mosquito inorapa malaria. Hakuna mosquito inorapa malaria. Ndakataura ndiri ku Harare East kuti Munangarwa ndiye headmaster wekuba. Vakatsamwa. Ukamhoresana naMunangagwa verenga zvigunwe unoona pane 2. Ukatsvodana naMunangagwa enda unoona kuti matadza achiriko here matadza uko. Meya kuti yarasikwa kuine zimbabva rainzi Mobutu Sese Seko. At one stage Mobutu had more money than what was in the Zairean Central Bank. But panyaya dzekuba Mobutu Sese Seko ndi pastor, Bishop Emerson Mnangagwa. Kana achiti ndo zama dzodikama. Makando vachamisa kuti hatisi kuzoita hurumende ne more than 15 ministers. Lean, mean and efficient. Pagovernance ipapo toda kupedza nyaya yemaronda ari muZimbabwe. Tine maronda. June akapera nezuro uno. June 2008 muno muruwa makafa vanhu muno. Indakanotochwa pagoromonza apo muna June 2008. Maka yangu yenge iri kunzi waananzorei results kuti vatsvangirai vahwini. Zvino vakaisa kamutemo kanyowani kekuti ana ananza kuti Honorable Advocate Nelson Chamisa 84% of the vote. Emerson Dambudzo Mnangagwa 2% of the vote. Lovemore Matugu minus 5% of the vote. Elton Mangoma minus 20% of the vote. I now have the pleasure of officially minus 30% of the vote. So I'm going to say, Kumikiri Otero, I now have the pleasure of officially declaring Advocate Nelson Chamisa the next president of the Republic of Zimbabwe. Kana vachida kundiuraya ngavauraye. But I'm going to announce may his soul rest in peace. Ngatipei chipo chekuombera kuna baba vedu Mogeziti Atangira. Takanyora pagwaro redu kuti we will grow this economy by $100 billion. Vakafunga toreva nhema dzakaimbwa naXQ.
Rakaidi kudzai secret amazvinodikamo. Yes, Zimbabwe chiri $11 billion. And I say to you, brothers and sisters, if Ethiopia can did it, why can't we did it too? Ethiopia ikwezi mwezi yakapfura yakavhura muAddis Ababa train dzinofamba nepasi anonzi mametro ine mastops 39. Isu kana tozvitaura kuti taisa mabullet trains muno ZANU-PF watopenga, iyo ndio inopenga. We are going to transform this country. And you titarise maziso, look at us in the eye. We are going to transform this country. Ndaitaura navachamisa kubva kuChirezi ndichiti, President, we don't need more than 3 years because we can do it. Tine rudo nevanhu. Chashaika muno muZimbabwe haisi mari. We've got over 60 minerals. Great Dyke alone in a stretch of 575 kilometers. Zine ma minerals anotyisa. Mune platinum mu Great Dyke. Mune chrome yakubiwana na Mnangagwa na Moti. Munomuziya Ronzi Moti. Moti ndiye Gupta weZimbabwe. Akagara mapfudzi eMazori Mnangagwa. Chinja. So we are going to grow this economy. And vamata pfunza mutai grow sei. Ndanga ndiri kuAmerica navachamisa muna December. Ndanga ndiri ku London navachamisa muna December. Varungu vachingoti vachamisa pindai musi wa 1 August tiri kuuya nemari. There will be foreign direct investment muno muZimbabwe. Panyaya economy papa toda kudzosera back the US dollar. Toda kubvisa chikwambo cheche chinonzi rand, chinonzi bond. Ukaona nyika yakuita mari nemazita akafanana bondi nana bera ana bondi nana bera ziyoti pashati. So musi wa 1 August tiri kuinstrata mabhenge muno muZimbabwe kuti vavhure separate US dollar account for every Zimbabwean. Unoisa mari yako US dollar mu account iyoyo, that foreign currency account. Wotora mari yako iri US dollar. Bengi rikakunyima mari yako rikada kukupa bond note iwakaisa US dollar, bengi ngariende kujeri. Munoziva takambozviita. Pandakaita finance minister ini ndakapinda muofisi mune $4 million. Ndakakwaziswa ndobva ndakwaziswa nemwainzi kunaka. Zvikanzi minister mauya mangwana ipayday. Ndikati ho, ndikati kubhadhara mari iko papayday apa. Zvikanzi $30 million. Ndikatombori nemari iko mubank. Zvikanzi ne4 million. Ndikati naiwe kunaka. 26 million tiri kuzoiwana kupi zvikati atakamirira imi chef. It's a true story. The total bank deposits nema building acho muno muZimbabwe, the total bank assets uchisangasa mabuilding, it was only $250 million. By the end of 2009 yanga ya $1.8 billion. Patakazobva muhurumende navatangirai takasiya $6.5 billion. Munozviziva imimi because waenda paATM tinotora mari. Toda kubvunza china masa kuti wakaisepi mari yedu. Ndakazoona hama yangu munhu wapresident, but hazvishamise neZANU-PF. Handiyo here hurumende iya yakatumira vana Mutasa, ana Sekeramai, ana Mohadzi nana Mnangarwa kuChinhoyi kun'anga yeDiziru. We can't expect anything better from them. Ngavachizorora. Bumbiro redu remutemo rinotaura kuti kana wane 65 years wabve zera,
So the constitution protects the right of the aged. Saka isuve MDC Alliance hande tinochengetedza chembere dzedu musa 30 tidzipe mudyandi gere. Let's go and retire Emerson Mnangagwa and his government of geriatrics on the 30th of July 2018. Chinja panyaya yeupfumi toda kudzorera mapension hama dzinodikamwa. Vazhinji venyu mune vabereki vakasenzera makambani ivo vana Mashonaland Holdings for 20-30 years as pension haana. Makabiwa mari inosvika $5.68 billion yemapension. So toda kuidzorera iyoyo navachamisa. Vanosenza mugovernment, you know government haina pension fund. So toda kucreate a standalone defined benefit pension scheme muno muZimbabwe. Mushandi odya agere kwete kuti anodya akamira even ane 83 years. MuZimbabwe ukanzi retire unofane stress. Because once wango retire hausina salary wakutonofa. That's why life expectancy yedu kuvarume iri 40 rights. Chekutanga chatinacho na mai nyaya yezvikoro. Pazvikoro we are saying kuti pa primary school mwana ngaende kuchikoro mahara. Iwewe mujega sembereki womujega pa secondary school. But pa university hurumende yodzoka yopa mwana loan, yopa mwana grant, mwana waenda kuchikoro. And my universities aya toda kuti aite totally and truly independent, so that meet academic freedom in Zimbabwe. Atidi kunze a politician, the head of state, aite chancellor of every university. An independent professional chosen by the university council must be the chancellor of a university. Kone university nedonga apa top. Ndopa inozvaka kupa zvimadegrees namusoro gore takaona Grace Mugabe akupiwa fake PhD. It's because you have politicized universities. Pama university pop, we want to make sure kuti in every town mune technical university inodzidzisa vana engineering, chemical engineering, water engineering, mining technology, geology, morphology. Kwete zvedu isusu zveshona nehistory manzi wada kutaura history. Toda kuti vana vadzidze technology. Kunokuruwa mutigadzirawo zvimatablet zvinonzi rwalogy chaunongoti kobaya baya so. Munoziva shasha inonzi Steve Jobs. Steve Jobs ndiye akagadzira foni inonzi Apple. Yakagadzirwa mugarage ramai vake. So among us there's our first Steve Jobs munhu mutema. Moyo ndizvo. Anobva kwadotito kana andiri nezuro. Chinja. So we want to build centers of excellences, universities of excellence. Hakuna mwana tabva ipapo toda kuenda panyaya yehealth. Pahealth apa. Tine nyaya yatakagadzira inonzi Chamisa Care. Ndinoda kuti munhu wese ati Chamisa Care. Chamisa Care. Chamisa Care. Chamisa Care. Tiri kuzopa